Wana muno watateka mira na yapo. No, fufu ngandinga fufu. Inini akazondiona inini. Akandiona kwalita akandiona inini. Aninga akuzobudza kuti ndimsikana ndodanira nini. Dati siyana nazvo datikagadziria maniwe andidana naro riya. But uya ndo msikana wako unodana naye. Aiwa zvakapera uya kudana zibesu mana usikuziva nyadzi ndakati akudana zibesu andichamuti wewe ndiwari kutadza kuramba. Sei mimi nezvinhu zvakunoita mimi munomboita sei? No zibesu ndio. Ngozi munotonya. Iwe unombozviona sei iwe? Iwe ndiona ukatora moyo wangu mani. Ndikada kutora moyo wangu chindibatisa zvaunondida. Andibvisa kudaro. Unondida kana wandiona? Kwete baby. Ndokuona ndikutemera tundasa kusvika kumba. Unondida kana wandiona kana panzara ndokunzwa. Fonera kwambondida sekuna kuti unondida. Namba ndakatora paya kumoni. Zakashota. Please, ngonipo chance. Chance ndikumbiro baby. Ngonipo chance. Ndanibokupa one chance. Please kata vakadaro kati. Please, serious. Sure nekati. Ngozi nyaza ngokumbodzi. Ateza kuti chokwadi kana kuchifekani kana. Kuipe chance chakata. Ateza kuti chokwadi kuti unondida kana kuti aundidi. Ndokuda kata kani kata dondwa ndokuda baby ndichakushowa. It's fine. Ndonikoka yawo. Thanks. Anasi I think icharara dzehumambo nasi. Kana nini nenda kuzwa mundu. Mundu ngizwa mago. Bebo unokonzwa mago.